Ande seguro. Marabata vila kai. Takutosika. Still working. Yes. So. Chico seguro. Seguro munopenga here. Eh? Kudiji? Munopenga? Kudiji. Makuramba kuenda. Hey, how many meters that are found? Answer my question. Kilometer kan. And how many meters kilometer? And tumun tumnum sama chete. Kudano gona here kuraba. We'll just test. Kutesta munu chete. Test meter. Okay. Yeah. Semo de ziti anu gona here. Pro nganga. Aiwa nganga. Even so go pro nganga. Nganga seguro. Wakanja sirizo iwe. Isi pro nganga. Ndakanzwa kuti nganga. Akanyora kuti nganga. Iwe. Chi profit ni nganga chi mojere baba. Andi chi profit weta nganga. Chi pro nganga. Ya. Ndipo. Ya to pudiria. Saka seguro ka. Mato ni akanyisi sese nchuchi. Eh? Akaziwa ka. Akapoza tomtsemura. Tomkwadza. Seguro. Takutosika. Saka zvatakusika ka. Imimi ndimane chirwere chekukangana. Seguro tatosika. Mune chirwere chekukangana. Ngana ndo uchi. Kukangana hangano. Ndakubvunza kuti kukangana pachirungu ndo ignorance. Kukangana pachirungu ka. Handikuziva ini. Andi. Ayo ndikuzuru ukabvunzwa ka? Unenge waita nungo dzokutaura kana kuti nungo dzokusaziwa. Uyanoni. Aiwa mira takwanidze nditaura kuti ndikrasha ka. Nikuti yini kukangana ndo ignorance. Sa ignorance ndio kuti ignorance munhu kuti wabvunzwa mubvunzo ubva wakangana kuti waiginwa mubvunzo wataura ndiye ignorance kukangana. Ndakati tsotsati ndiapa toto. Aiwa kani. Nokangana kani. Iwe nokangana kadaiso. Seguro makumakisa. Shika zukuru. Shika seguro. Atubona ekudhara. Tukudzoka. Aonekwa. Anoona. Anoona kudhara. Ndakuona kudhara. Kusingamura kudhara kwani. Zakarasha. Bali inda chokwadi akandijudo zako. Ndoda kujudo semura aiwa. Baba inoera. Ya. Ndomuru akuto pam. Maria goma. Andi. Oi. Kutama kunyangariwa. Kumanya. Hai. Hydron face. Hai. Hydraulic. Hai. Asekuru. Ya joy zvakanaka titiuda kupinda. Todzoka totsvaka. Todzoka tokwata. Ida zvenyu wazukuru. All right. Tapinda. Tisvike pamusha pano. Itai muchatokuziwai ka. Itai muchatokuziwai. Mera kujanga akakunga. Musipa mweya tokuziwai musatinyanyire kuti pamusoro ise kuseku. pamusoro iseku. Pamusoro naika. Takugara iri. Gara zvenyu wazukuru. Togara.
Muri serious? Aiya. Vazukuru. Seguru. Ndauya nenyaya yangu. Wauya nenyaya yenyu. Sare yatinoita inini hase kutamba nawo. Hase kutamba nawo. Yanditi matare kutamba nawo. All right. Nawo yenyu ndeyei. Sekuru wangu wane hanganwa, wane chirwere chekuhanganwa. Ndine chirwere chekukanganwa. Kanganwa. Oh, iwe ndo unokanganwa. Sekuru wangu. Mzukuru wangu Ndiwe. Nini? Kana uyu. Iwewe. Okay. Ini nase ndinozika Kapfupi. Unonzi Kapfupi. Alright, aiwa dambudziko rako rinogadzirika muzukuru Kapfupi. Alright, Kapfupi we ndokubvunza zvakare unonzaniwe. Ndakangamwa. Ya. Unokanganwa zvechuwa muzukuru. Rega. Wabatsire sekuru wangu. Regai nditore mutuwi, gara zvenyu. Ya muske uyo. Gara zvenyu. Aiwa. Regai nditore mutuwi. Anoda mutuwi wekumwa uyu. Mutuwi. Anoda mutuwi. Haisi sugar. Aiwa, anoda mutuwi wekumwa. Gara zvenyu vazukuru nharika. Alright. Gara zvenyu ipapo. Gara zvenyu. Sekuru, hadzimuda kupiwa mutuwi. Mutuwi? Seto zvisizvo bari. Mucharombe. But ndikune nje. Serious. But imi sekuru semoda ngani sekuru jimeyo. Sekuru semoda. Zvopano ndingade. Ngiri zvapata mukadzi wakwe akaita ng'anga. Ngomuti sekuru. Ambuya ka. Kuya achibisikira na sekuru. Ngombe yoita sekuru. But sekuru. Ng'anga inopfeka bhutsu. Dzimazwane. Ayo mazamo unofika smart. Sio kuti dzinopeleka kuti sei. Alright. Ndouya vazukuru ndikugadzire mutuwi. Apa ndarovera pakomana. Marapa nakapfupi apa iboys dzemumaraini. Ndingadzivharisei. Komana vanenge varida kutonditamba nena. Ayo, mira. Rega ndovawachisa. Aiwa ndovawachisa. Rega ndiite plan ndovawachisa. Aiwa ndovawachisa. Ndetsizvo. Ndovawachisa. Ndovavaisira mutuwi chaiwo mutuwi ndovakupa. Ya apa ndoboti imwa mutuwi katatu muzukuru, imwa mutuwi katatu. Akatadza kuziva kuti iwetika ndoziva kuti vari kurupaiza. Aiwa tondwari. Ava ndakuya vazukuru, ndakuya vazukuru. Aiya. Kumera kujanga kakunka. Ndakauya mvura ichinaya, ndakauya. Ndakauya mvura ichinaya, ndakauya. Sekuru. Sekuru wamboga. Garainai baba, garainai. Sekuru wamboga. Vazukuru, muda kubatsirwa here. Sekuru wamboga. Garainai baba. Sekuru wamboga. Maraba, garainai baba. Muda kubatsirwa here. Sekuru wamboga. Garainai baba. Sekuru wamboga. Garainai baba. Ndiri kutoona kuti mune dambudziko. Wekukanganwa uya ndeupi? Wekukanganwa uya ndeupi? Mati. Imwa mutuwi uyu katatu.
imwa mtuvi imwa katatu kuti gadya imwa hati unokanganwa iwe wanga wakanganwa hati unokanganwa iwe dambudziko rekukanganwa rapera muzukuru pamazuva 2-3 anove pamberi apa uchadzoka zvakare manwa mushonga vese unovavira muzukuru hakuna mushonga usingavavire mushonga wese unovavira vavira sekuru wangu wakadzipa vachimwa mutuvi chingatodzipa munhu impambaira saka takuenda sekuru apora apora munouya nemakwati angu Alright. Munouya nemakwati angu Maita basa ndakauya mvura ichinaya ndakauya mvura ichinaya fambai musacheuka Aseko. Madu mumushawo. aiwa atiwe ndonokanganwa unokanganwa kai Azokanganwa. fambai musacheuka ndakauya mvura ichinaya ndakauya ndakauya mvura ichinaya ndakauya ndakauya mvura ichinaya ndakauya Ewe. Chico. Jamu. Chi sekuru. Hapa. Chico. Chi. Sekuru chi. Iwe. Singokote nemusi chi. Mtuwika. Iningiri sauti. Yino sauti. Kana ichi wari wira sekuru. Zviri pachena. Mamwisi wakuiti. You're taking genuine mutirivoni. Ngatidzokere. Animisa mutirivoni. Ngatidzokere. Animisa mutirivoni. Mutirivoni. Ngatidzokere. Ngati Tinaya ndakauya ndakauya mvura ichinaya ndakauya ndakauya mvura ichinaya ndakauya ndakauya mvura ichinaya ndakauya ndakauya mvura Tumanya. tsoka zvakare vazukuru tanga tichiti muchipame tisazouya panapa futi Pamai ushu. machidigara uyada kuitirwa ndigashidze tisazokanganwa saka zvinoita mutuwi vakomana mutuwi unotogadzirwa ipapo saka regai Imi dauda kubvunza. Mbunzo. Imimi amuna kundimwisa inini. Ngati chipa kuti ndivige nyaya izita racho. Mutirivoni. mutirivoni ndo chiko Yakuze ndingenda kutaura. iwo hati watinokanganwa here hatino chirwere chekukanganwa hati watino chirwere chekukanganwa Yeni chirwere chekukanganwa. ngandikugadzirire mutuwi Aiwa. Asi kuti chokwadi inini ka manimisa mutirivoni. Unova weti. mutirivoni ivi Wani mbe we. Aiti weti iri. muzukuru ndakumwisa weti saka wapora takanganwa ndakamhenge titori muprofita ndakatovita n'anga mirai akomana mirai aiwa kumana munonditwadza muda kuzama kuita sei ane mangoromenda ndakuzama kuita sei ndiri monya ndiri ndimba muda kuzama kuita sei ndanga chikutokuregerera matichibvai pamuchapamwa handidi kuonai futi handidi kuonai futi Waro wega. Ndalwa ndega.
chinoitika ndechekuti maraba ini andichafa inewe futi ini handafambe nemifuti zviri nani ndifambe nova nemazino bosi munhu akangwana usina mazino zovana kuti zvanhu zvinoroveka izvo ari kuya uyu zvenyu zvokuda kutojairira izvi ine handinamuonya pamberi pangu zvese zvandiri kutoita izvi kwatsvaka mari ininika hapana waziva kuti ndosipina here ini handinamuonya kumberi kwangu ndosipina hapana ini sadzoka futi pamba pangu mazvinhu ndinamuonya kumberi kwangu